Evans Chitsike, Beauty Teresa Agnes Kambarami. Sakakungu. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. Chitsike ndakanga ndichiripota nyaya iyi. Nyaya iyi yakamira kudai, hanzvadzi yangu ichiri ipenyu isati yafa. Ari mukadzi uyu wakabva asvika pamba nemukadzi wake. Makadii makadii vakati ndikatiripo makadii zvikanzi hatisi kuita mumba. Ndikati wati sei warume kutenda hari zvikanzi vautwara havo. Asi maisomerai ndowakuchema nenyaya yewana. Ndobva ah wana waita sei? Zvikanzi wana wake havasi kugara mumba. Wari kubuda mumba. Ndikati saka zvauri kuramba zvadini? Zvikanzi pane munhu ari kukonzeresa izvozvo. Wakafamba wachizvinzwa izvozvo. Ndikati munhu wacho ndiani? Zvikanzi ah ndakati imbomirai ndichatanga ndambofamba inini sababa saka ndichazokuudzai. Wanga uri kuchimani mani. Ndobva watobva ndatovaperekedza vaenda pakombi vatasara pamba pangu. Wari ikoko ndakazonzwa yaafoni wakati atete ah, tiri mutauni Wasati wataura nyaya iyi yekuti uyu ari kuti wana wangu wari kubva kuvarume nekuda kwezvakati. Ndikati muri mutauri kwakanaka here zvikanzi mwana ari kurwara. Mwana ari kurwara ari kunzwei zvikanzi akadonha kubhora. Saka titori padhokota ari kunzi ada kuitwa operation. Ndikati ah zvakanyanya kudini sekuru zvinhu izvozvo kuti zvisvike pakadaro. Zvikanzi ah ndichasvika pachikumba ndikutaurirei. Ndopawakazosvika kumba wasvika pamba ndori seti nemwana ndikati chii chakamboitika. Zvikanzi mwana akadonha kubhora saka rimwe rake ndorikunzi rakapinda mukati saka rinoda kugadzirwa saka ada kuitwa operation. Wow. Tatora mwana tapinda mumba. Ah, mwana uyo akati ah, ndikuda maheu. Watora maheu wamupa angoti zvutu maheu aya ndobva ndati ah, regai ndikotore pane amwe andakakanya akanyatsa kumera. Kubva ndawa vandamupa mwana uyu. Vati mumwe ndakutobvunza ndikati sekuru Trust murunzi makadonha kubhora zvakambodini mwana uyu haana chaakataura akachida kutonyora fomu fomu mwana iye akangosekerera kwakutonyarara kudai ah, zvinhu urwere hwacho hausi kuita ndiri mupane mwana ndakati aregai ndikotora mvura zvaari kufemera pamusoro kudai vandidzidzisa mvura yekupa moto bva ndakotowa towa mbabvu idzi kudai mwana uyu ndopaakatanga kurutsa Ah, mwana ari kutorutsa tsvina nekumurumo ndikati muyai muone mwana chii zvikanzi a inyongo namai acho yakadai ngatiende pacomplex vana chiremba ndopakabva vatora mwana kuenda pacomplex wasvika pacomplex chiremba akati hazvichaiti kuti mugare nemwana itoendai kugeneral nemwana kwakutakura mwana kuenda kugeneral mwana apiwa mubhedha tafamba tichiona mwana tafamba tichiona mwana mwana achita chiremba achiti tichaopareta mwana tichaopareta mwana Havana kuzoparitwa mwana uya uyu. Takasvika pabvunza chiremba kuti ah zvamaa muchimuti musamupe chikafu mwana achichemera chikafu muchiti ada kuoparetwa. Hamuna kuzoopareta zvida takanga tatona state yanga yaine mwana yanga isingachada kuti ioparetwa. Taizopiwa mhosva. Hoo eh mwana abva ashaika. Mwana ashaika taenda koviga mwana kumba mangwani taenda kumvumo munin'ina wamai yangu akabva ati Jimmy, toda kuti tifambe tinzwe kuti chatora mwana chii. Hanzvadzi yangu yakabva yati handifambi nevanhu, ndinofamba tiri two nemukadzi wangu. Tagara tagara, ndopandakazoona murume wangu uyu neumwe wasvika kumba. Makadii makadii, tiripo makadii. Ah, hatisi kugara tauya pano. Pakanaka here? Zvikanzi taitira kuti muzoziya nekuti unozoona vanhu vachipinda pageta panofunga takuya kukuonai. Mototengwa kana nedemo. Ndikati chii? Zvikanzi ndimi kunzi imi makauraya Trust. Mune machira amuinawo ndo zvakauraya Trust. Vandakutanga kutochema ndikati inini here? Zvikanzi ehe. Saka tati tuye tikutaurire. Mamusikati titaure here muri kuchema? Ndikati aiwa. Ndatochema nekutorwadziwa mausvikira akaita mwana pano mwana achirwara wachitaura kuti mwana akadonha kubhora asi shamwari yake yakauya yanzwa Trust ashaika yakapupura kuti Trust akadonha kubhora Tatouya pano nakochi wacho wekubhora tichishamisika kunzwa kuti takadonha kubhora. Ndo nyaya ndakaya ndichiripota pano. Zvapera izvozvo zvekuti ini ndakauraya Trust, baba vacho akabva atangirwa nekurwara. Baba vacho arwara hatina kuudzwa, takazoudzwa munhu aserious. Tasvika taona munhu ari kurwara, kwakutakurwa kuenda pageneral munhu abva munhu ari kurwara kudaro. Hama dzangu dzakati ngatiende paseri apa, pane muprofiti ari panonzi Edgar. Ndikati inini ini handisi kuenda kumaprofiti. Handiiti zvemaprofiti, ndinoenda kuchechi iyi. Ndakazvisarudzira unoda chechi isikaendi kumaprofiti, saka ini handiendi. Zvikanzi iyeyu uyu ndiye muroyi wake. Ndiye ane machira ari kupedza vanhu, akaurayisa mwana izvozvi izvi hanzvadzi yedu iri muchipatara takuti hamba yari kuramba kubva vaenda kubva vadzoka kubva ikoko wakauya vachingoita zvimagurupu vachitaura izvozvo zvekuti tatosvika tikabata machira akanzi iyeyu uyu ndiye ari kukonzeresa zvese izvi kusvika hanzvadzi yangu iya yabva yafa taenda koviga mufi mangwani taenda kumvumo takubva ikoko takasvika ringori basa rekutaura kuti inini ndindaurayisa chii hanzvadzi yangu iyi Tapedza izvozvo ndakanyarara hangu ina zvese zvaipinda musoro mangu kuti ini ndini ndauraisa hanzvadzi ndini ndakauraisa mwana wake. Zvapera tadzoka kumba taparadzana umwe nomwe aenda kumba kwake. Saka waida kuita nyaradzo yemurume bvayamiswa sekuru bvati hamuiti nyaradzo yemurume mai venyu musina kuvaitira chenura. Bvatadzika kuenda kuchenura. Tiri kuchenura ikoko nyaya iyoyo yanga iramba ichingofufushwa ichitaurwa kuti ane machira ane chii haatamba ikuva vaendibva yakaramba chichiya kutaura ndikati munoziva here kuti nyaya mukutaura iyi maiitaura futi tiri papai ndichinyarara kunge benzi asi ndaizvinzwa saka nyaya iyi makaramba muchiitaura kusvika pari nhasi muri kuitaura saka takaita chenura yamai ichipera sekuru hanzvadzi yamai namai anga ari paakaita sakaura ndopavakati izvi zvapera umwe neumwe ane zvifanoyo ngaataure ndopandakataura nyaya inoyi vana sekuru akati hazvinetsi Nyaya iyi munotoenda muchienda kuiripota kuti muone kudini muone kuenzaniswa ndikati pakasheka hanzvadzi yangu takatofamba tafamba kudaro hama dzangu dzakati zvataurwa n'anga dzese hadzina kuona inini ndini ndakauraya jimi ndini ndakauraya mwana wake saka ndakaya koripota mhosva iyi panapa kuti tione kubetseredzwa nekuti zviri kutondishungurudza warondishungurudza Saka vari kupumha ndo vari apa. Mbuya wewe gare apo. Pamusoro yechangamire. Ndinoda kupupurawo. Munonzani? Agnes Pamarara. Musapupure. Bvumai zvamunoziva. Eh, ndinotaura zvandinoziva ini, chokwadi chandinoziva. Sekutaura kuri kuita mai guru apa. Ini ndakaona munin'ina osvika. achinditaurira kuti ndiyo ndida kutsanangura payakatanga apedza vanhu munhu apedza vanhu here ndida kutsanangura nyaya yemachira yawataura mafambiro yaaiita eh, ndakaenda kumba kwavo ndichienda kwautaura kuti hanzvadzi ndo zvayabata Ndobva ndavatsanangura kubva vatanga kuchema. Ndikati aiwa maiguru imimi hamuchemi. Imimi zvamunoita taurirai mhuri mouya todaidza hanzvadzi tofamba. Maiguru vakati inini handifambi ndinoita zvechechi. Vakazouya kwapera ehe. Hamusakataura here kuti mungaita mainini? Ndisisi wangu maiguru ehe. Eh, maiguru ndimi murume. Hamusakataura. Hawana kutaurwa izvozvo. Pamusoro vakataura vakatotaura. Mirai nditsanangure. Hawana kutaurwa izvozvo. Zvakabatwa kuti mumusha mune munhu ane machira. Ini ndandisipo. Hanzvadzi bva yazondidaidza. Ndikati hazvinetsi hanzvadzi ngatifambe. Tichifamba tichisvika patakasvika. Muporofita akabva ati mauya musina kukwana. Ndoda kuti muuye makakwana. Sisi wenyu first born aibudirwa nemudzimu. Ndiye ane machira. Sisi upi? Ah. Inini chandakazofira ini hanzvadzi yakawapfuma handiti ka. Asi chandakafira ini kuitinisa machira. Sisi waibudirwa. Patakaenda kuchenura vakasvika vakabudirwa. Ini ndakawitinisa basi. Munin'ina wangu wemashure mangu akawitinisa. Wechitatu akawitinisa. Hawana kuuya hawaii. Nekushaya mari. Hanzi waibudirwa nababa. Baba wani. Eh, baba wedu isusu. Musati hanzi. Makawitness. Eh. Vanobudirwa nababa. Ehe. Kana kumba ikoko wakabudirwa. Wakatanga kuti musi watakasvika bvatanga kunetsana neni. Tisina kumbotaura nyaya kana kudini kana tafambira chenura yamhai. Ndopawakati makuseni tamuka. Tiri kufamba kuenda kutsime kudai. Ndopandakaona munhu akutotsauka muroad. Maikuru hamuchazivi road here? Waramba wakati tuzu vari kufamba. Ndopawakati iwe wakandipumha kwamuchena. Ndikati, maiguru ndinokupumha ini, ndini ndakafirwa here? Munhu akafirwa nemwana inga aripo muroora. Ini ndakakupumha. Chandakaita kuwitinisa machira awo aibudirwa. Ini ndakati maiguru zvingada. Eh. Machira aya ndoapedza vana. Ndo machira ataiba, ndo atiri kubata. Ababa. Eh. Wakabudirwa nababa. Nababa. Saka baba ndiye apedza. Hatisi kuzi saka takati ngatifambei tizive kuti machira ari kubatwa aya. Machira aya ane munhu ari kubudirwa nababa. Ndo apedza vanhu. Eh. Ndizvo here? Ndo zvatakabata. Kuti baba wenyu ndiye apedza vanhu. Through ari kubudirwa. Isu hatinambobata kuti baba vedu asi takanzwa. Eh. Saka inini ndakati Machira acho wanawo here? Eh, wanga wanawo. Munawo here machira maiti? Inini o handina machira ende handitoazii. Saka ipapo murikuzwa. Tiri ipapa. Ngatonetsana here iyi haimboperi pamapere yamurufunga handizvo mati makapumhana ndizvo apa muti uyu nezvakati uyu nezvakati nezvakati akati akataura zvinotaura endai mbuya uri panze apo Movhetwa. mwamatovhetwa imo matorwa kune pane here vakauraya munhu Mese. endai endai mese Nekuti iwo wakabvuma kuti Movhetwa.